Wewe. Umbrema ukumchipina mdari maseko. Batire mwana mai wasumuke. Batire. Baba, batire mwana. Baridani bapanjapa. Wakati kumusoma bawazi. Muridani madengo. Magadi mkatimeji kama mnolama. Pano mafiga panjitoa patita. Shukurambo koja gari ukatatu mwoni. Magambo nzwao erinese zitanoti sekuru tafu. Pano pamauya ndipo pamatare pasekuru tafu. Papa mwana amai. Ndizvo baba mwana amai. Ava nekangana ngane ano impasa musozi mwana. Ndacherechedza nawe yenyu wazukuranzi inosiririsa inonzwisa urombo chaizvo. Ngane yakuipa kunengana. Nawe yakashata idare risingafadze. Mwana wenyu adafika padamangiwa. Anzi mwana wenyu uyu akasvika pakasungwa. Chokadakonzewa. Akadanana nemunhu akagadzirwa rukaho. Mukadzi wache mundu wadapita na wadagona naye adapita kunyabeshi tobera wande chita akagonzewa ati Bernardo chitawande zvitu zvekuimba kuti iye akanokombana unako mkazi anofadzana matenda. Hanzi pane munhu anonzi Bernard Chikwira Makomba akagadzirwa rukaho nemukadzi wake kuti Bernard akangoita bonde nemumwe mukadzi anovimba dumbu kusvika mukufa. Zvino uya ndiye anonzi Chenai. Hanzi uyu Chenai akabva adana naBernard Chikwira Makomba akaita bonde vese asingatoziva kuti Bernard Chikwira Makomba ane rukaho rwaakagadzirwa nemukadzi wake. Saka uyu akabva atanga kuzvimba dumbu ari kutoenda murufu ipa. Ndizvo here Chenai? Zvakanaka. Saka nhau yenyu hombe yamavinga muno mukati medare ndeyekuti munoda kubatsirwa kuti mwana aite zvakanaka. Tateguru zvingade Chikwira Makomba here? Aripo Chikwira Makomba? Aripo Bernard Chikwira Makomba. Agora kwambozona. Unogona kundura kujani? Iwe unokwanisa here kunotora Bernard Chikwira Makomba kuti auye panapa atibatsire kusunungura rukaho rwakwadza mwana? Kusasiya kuti anokwanisika kuuya here. Achiti anokwanisika kuuya tinoda auya, saka singakwanisiki saka tangochema kuti mwana apone. Asi panoda musudzora. Asi zvisinei kuuya kana kukundika kuuya uyu mwana atomusunungura rukaho rwakadzwa pani magedza. Ndiro zvatangochema tabatsira. Iwe tudayamba tani sesa. Iwe musikana hanzi ndiri kukumbira kuti utsanangure matangiro azvakaita. Zvakatanga sei? Kutanga kudanana kwandakaita nemukomana here. Zvakaitika kusvika kuzotanga kuzvimba dumbu.
Ngaitika zvouti takadanana nemurume asi nditi hana mukadzi ndinoshanda kumbari, iye ndokwanoshandawo. Saka akanditi handina mukadzi, ndokudanana kwandakaita naye. Semunhu oniniwo ndaidawo imba, handinowo murume ndadanana naye. Saka takadanana, tadanana mukadzi kugara kwatakaita, mukadzi akasanga kundifonera pafoni yangu achinditi siyana nemurume wangu. Saka ino kusvikawo kutorerwa ndipo ndakati murume wako wanga akanditi hana mukadzi. Saka nhasi uno wakunditi ndisane murume wako, murume wakauri ndeupi? Abva ataura zita. Akati aiwa murume wangu kuti akanditi handina mukadzi. Achinzi aiwa ndine mudzimai wake. Saka munongoziva zvinotowakadzi. Takatanga kutaudzana pafoni tichipindurana mashoko akaipa, iye achindipindura ndichimupindura. Akasvika pakuti ndida kukugadzira, ndida kuendera kun'anga ende uchatozviona ndikutokugadzira. Saka inini nekusazivawo ndingopinda ndingoti chero zvazvinenge zvaita. Una namba yake nomukadzi? Akati sekutaura kwauri kuita ungandigadzira here chero zvazvinenge zvaita pafoni pataitaura. Saka apo nandane nhumbu, ndane 4 months. Murume wake ndakamuudza ati mudzimai wako ari kundifonera, ari kunditi siyana nemurume wangu. Achinzi nemurume wachona inini kodzero dzangu kuita vakadzi vairi, uyu siyana nayo kana akataura samubairi. Mukadzi uyu akazotora foni yemurume akutaura neni saiye murume, tichipindurana pafoni tichitoudzana zvataitoudzana zvanga zvakatonaka mashoko ekutonakidzwa sezvo ndianga ari mufeso wandaifambidzana naye. Ndichomuti mudzimai wako akuramba achingondituka, zvino nenhumba yandinayo unondichengeta here? Sekutaura kwataita, mudzimai akasvika pakuti handinokuchengeta, siyana nayo. Ndisingazivi kuti munhu andiri kutaura naye ndiye mudzimai uyu. Mangwana achona makuseni akadhirita mameseji emufoni yemurume wacho, abva atanga kutaura naye nefoni nhamba dzake achinditi wafunga kuti wakangwara. Ezvinezvi ndatora foni yemurume wangu ndakataura naye nezuro manheru. Uchiti wangwara manda kutogona kugadzira utori nenhumbu zvako, mwana iye haumubati. Iwe wachona ende ndatokugadzira ende uchatofa. Ari kutunga mukadzi warigara wesokambosunga. Datoda somuzoka. Nyama dzako dzikudzimbikana, dziri nguva yakareba nevasuku ndada kukurapa. So after 5 days ndadozviya ndichinatsokurukura kana mukadzi tichamufonera tiri pana. Totaura naye. Tonesana kuti toita sei. Tichaenda pana shiri banza. Tichamudza mushonga yekukupa yekusunungura rokawo. Kujiiswa runyoka rwakaiswa. Ndizvakuzvimana musokoro. Kupanzisa. Robert. Seguro. Mashoko chekutanga ndorwadzi wamwoyo nekurwadza kunoita munhu. Saka kuranze kutanga atanga agadzirira. Ndinotenda Seguro handina mashoko. Ndo pandaenda kunomuona masikati ndo pandafonera umwe wenyu ndakati zviri kunoku zvinotinetsei, upenyu hwemunhu huri panjodzi. Ndo pandabva ndanzi uyai, ndokuti kuna baba kana muchikwanisa kana mari nekuti hakwanise kutofamba nemakombi, mutsvage mota timhanye kwaSekuru tasva. Ndosaka mazona vachita sei vachiuya. Saka sekutaura kwenyu sevanhu vandambotaura navo masikati pari zvinezvi handina mashoko. Toda kuzonzwa mashure mazuva matara adzoka akutitsanangurawo zvakare nyaya yake. Ndinotenda Sekuru. Handiri basi kusungameni pana shiri. Sungameni basi pana Sekuru shiri vanokupa mishonga urayira kushandisa kwamunoita kumba. Naika.